Tichine 5 or 4.5 years to vote certain election. By the time I touch Kaku election, Akuna Mozimaya no Fanaku Tengwa Nemurume. Tropanonga Tane, Sheduma, Homme. It is about a Mozimai Piako. You put it in the Tatanga, my business. Muno mdozi wakuti kune goride mamanza haka wanda. Muno tutuma wano wano gona kutawura nevanu. Kuno tumuwa sonere. So wano pika uru kumamanzi. Kumaminda uko. Endai muna azi wama farmers. Anori masha haka wanda wane wano haka wanda paprazi. Muno fana kuwa sonere njimi. Kwa nyengerera oka, kuchahura nao. Inozi marketing. Mwini ita oka kutishinu zetu shifambe shakanaka. Nekuti tine target. Tine ma MPs mangadane ma constituents munu. Matsimai. 2 out of the 22. Muruko shuona. Asano votaka shiniji iko kondiani. Matsimai. Shemu matsimai, ndino nyara nemi chaisu. Kusabatana. Ndino nyara nemi, wano vota matsimai. Na after ma MP2, e matsimai. Inyaya ye kukikwizana ishoshu. Kushandiswa. Amen. Saka nenyaya iyoyo, yekuti takuda kusimuka. Upapatiri nenyaya kuti maringa ipinde muhomwe mumudzimai. Tirikunzwanana. Ndoda kupachea umani, zviripa mutemo. Mashini aya. Taurai nema MP ane ma constituents wawedzere mashini aya. Ma overlooking akadai.